Saka kana tikifamba naye tinoda mweya mutsvene. Nokuti iye patichisvika pakona achatikonesa. Patichaenda kumakadzi achatikwidzisa. Patichateremuka achadzora speed. Hatirasike. Rugare vasenga rwei. Fambai. Pamwe chete neni. Pamwe chete imimi neniwo kutenda kwedu kuti chigoverana mukufamba kweevhangeri. Mumwe nomumwe nokutenda kwomumwe. Mumwe nemumwe mukutenda kwechi? Kwemumwe. Saka ida mumwe wako. Tibata ari padhuze newe kuti ndokuda mhaniwe. Nokuti ukaita wega unorasikirwa nezvimwe. Evhangeri ichirohwa pa-upstairs. Mukomana yutikwa anga ari pafafitera pawindo. Ndopanga akagara ipapo. It's obvious. Panga pasina bhagira pa. But evhangeri nokuda kwokuti yakareba akakotsira aripo achinakirwa nayo. Kusvikira abatwa nehope akachenjuka ndokubva adonha. Kubva pa-upstairs kuenda pasi akanofa. Rugare rwasenga rwei. Asi vakomana vakati aiwa mupenyu. Andeipo ipapo vakaendapo ipapo. Vakatsinanisa mweya mutsvene ukaburuka ukagara mukati make. Akamukazve aida kumira evhangeri kuti kune mwambodona yakaramba chikodije chienda rugare rwasenga rwei denga riwagaitiko zvaiperera papi asina kuda kwokuti kutenda kwomumwe nekwake zvakabatanidzwa akamuka ndosaka ndakuti bata ri padhuze mubate futi unokosha iwe. Haleluya rugare rwasenga rwei kwenyu nekwangu. Kwenyu nekwangu. Handidi kuti musaziva. Ndinoda kuti musazive imi. Kuti kazhinji ndaida kuuya kwamuri. Ini zveshuwa ndaida kuramba ndichiuyawo kwamuri kuti mukure zvakanaka. Zvakaitawo isusu hatina kungoberekerwamo, imi vazhinji makatoberekerwamo. Ndikadzivisa kusvikira zvino. Kuti nguva manje yanga ichingondilambira kusvikirawo zvino, asi zvino ndauya. Nokuti ndive nezvibereko kwamuri. Ndakuchida kuti pagone kuvawo nezvibereko ndichionawo kwamuri neniwowo muchionawo kwandiri. Sapakati pavamwe vahedheni. Pakudaro navamwewo vahedheni vagone kuonawo zvibereko zvemweya mutsvene zvipi izvozvo. Ndosaka ndiri kuti handisi kuenda kure maningi noti toda kuti vauya kana vachida unamatiro tiri apa tinamate, kana vachida kuprofiti apa tiri isusu tiprofite, vaende kuti vakwaniswe pashoko iroro. Ndinengava kuvagiriki. Ndinengava kuvagiriki vari kutondida kuti ndivaudze vatendeuke. Nekuvatorwa ikoko ndiri kutovada kuti ndinenge ndivaudze shoko raMwari vatendeuke. Kuvakachenjera. Vakachenjera vari kuti aiwa isusu takachenjera ivavo vese ndinoda kuti futi vatendeuke. Nevasina kuchenjera. Nevasina kuchenjera vacho ndiri kuoda futi vadii futi vatendeuke. Naizvozvo titinamate Mwari. Kana ndiri nini zvangu ndakazvigadzira. Ndakatozvigadzirira kukuparidzira ivhangeri iyoyi vakomana. Imi muri paRoma. Imi muri pano pakadoma nhasi. Nokuti handinyari pamusoro peivhangeri. Ivhangeri handitombonyara. Nokuti isimba raMwari. Nokuti isimba raMwari iri mani. Rokuporesa mukana. Rokuporesa ndosaka ndati tivape mukana wauya waenda kana vachida munamato vanamatirwe. Nokuti iri isimba raMwari. Kuuya kwavatoya nako vatotenda. Nokuti nezvese vezvo vasina kutevera mani. Rugare rwasenga rwei. Toda kutenda vaJudha vacho. Uye mugiriki. Kana vaJudha vapora vagiriki vapore futi. Nokuti mairi kururama kwamwari. Evhangeri iyoyi mune kururama kwamwari, tiri mukururama kudai. Kunoratidza kunobva pakutenda. Zvinofanira kuratidza pakutenda. Kuchienda kukutenda. Zvichienda kukutenda. Zvakanyorwa zvichinzi. Nokuti imi makatenda saka makufanira kuendesa kutenda kwenyu kuna ava vatendawo nhasi. Wakarurama uchararama nokutenda. Wakarurama unorarama nokutenda. No closteria dano stadio. Amen. Ugamuchirai namazwi iwaya basa ngarifambe riende mberi tumwana kupe zvibereko. Mweya mutsvene kana muri kana gara pakati penyu zvinofamba zvose. Naiwaya mazwi ndichazowedzera neimwe yenguva kana tazoona. Haleluya.